Mwana makamuna sei mukazi yako ni mwana huyu? Ndakashaya kuti asa kupinga. Indalo. Anoridi. Iwe mukazi ndio anga anosorekere we. Aiwa. Wrong choice. Wrong choice. Makusora zvimwe mukazi akanaka kudaro. Achinake. Nditoti mwana akazvigonera. Achizvigonera kwani? Kutora mukazi akadaro. Ndo zvakaita vakadzi izvozvo. Mwana waya mwana akabva kuvanhu we. Sada maida kuti atore kanotorwa nemhepo kachienda. Asi ndiwe uri kumuda. Aiwa ari right kamuroora uyo. Ndakabvira ndakuona kamazisi sokuru. Ndaigonika ndi wangu ere. Ndiwako ere saka uri kumukomenda chicha unokomenda. Muroora. Pamwe kandi wakumuda. Ndichimudi. Ndiwe uri kuti akanaka. Ndiri kumuda kuti aite muroora wedu. Iwe. Andikuramba kutaura newe wazvinhu. Pandati munhu aite. Muroora wedu. Magara wana amwene nevaroora muwirirani. Ndikunzwa chiramba uchitaura kuti akanaka. Amudi varoora. Zvakaita vakadzi vakanaka izvozvo. Muchagara musina varoora kaizvo. Saka baby. Ndoti kuleza wangu kutonidetsera zvokutoda kuonewa. Pakutondivungoti kuri kuyari mina maina minutes. Saka andichifunga kuti mboenda timbonona kuleza wangu. Baby, ukononga zvinoita here izvozvo? Chii chisingaiti? Tinoita kasika izvo. Maya shamwari. Hapana chinhu chinonzi kukasika. Iwe uda kuti amai vepanhaya kuti usati wakuda. Ndokuda kaobvious. Saka kangachiendeka tinombonona kuleza wangu. Wanongokuona ndimbonowaradza mboma ndinofambidzana nayo. Alright. Can you wati tienda nditi? Iwe kana wati tienda. Taenda tukatazononawo mamuzi wangu. Zvomumuzi wako ka? Iwe handiri kuzoenda kakudza kuti ndine GP iri murutivi kubva kuJapan. Saka pane zvinhu zvirongoti delay. Indoda ngoti kana GP yo ichingosvika ka. Iri pasi apa motikari yandofamba nayo aiiti plus 40 inenge ichingoti fiyo unozoti inongodya fiyo usina basa. Saka ndachida kuti GP yangu kana yasvika ka then nditoataenda nakumba kwamamuzi yako. Iwe tonasoenda isina maplates ichiri nyuwani ichine mapepa ichiri muplastic so that ndikasvika unobva utongozoti vanhu vanonzi wakwasha. So it's okay. 20. Saka boka baby. It's okay, 20. So uri kuita zvako pafoni pavo? Kupona umapikisa kwai. Kuona kuti uri kudya pari kupisa. Sorry, ndikumbirongoro. Ndine coil agent. It's okay. Shamwari, kwauramba wanyarara kaiwe uchizoti unemdirirawo. Aiwa kazi, iwe ndakakufonera nezuro ukati ndikufonera nhasi makuseni. Tasoti zvinotaka kutopinda zuva rodoko usati wambofona. Uri kuita sei manje? Aiwa Maya sha, iwe uri kuzoti inini ndine zvinhu zvandoda kuita. Zviri kutomhanya, GP yangu iri murodhi zoso kubva kuJapan. Uri kunzwa? Iri kutoda mari yekuti ndibhadhare. Ini ndakaita dhiri newe raifanira kutobudisa $50,000. Uri kunzwa? Iwe zvino wakanipa 10,000. And 10,000 kwandiri haishandi, is nothing. Saka iwe uchinzwa manje ka. Iwe it's okay, chinipa 20,000. Then another 20,000 igara naye handichaida. Uchitora hako. Aiwa, next time I'm hitike nemi madhiri. Okay. It's fine.
taura nyaya yako ngati ndikuudze nezvemufana uyo waunotemba uyo temba ari kundipfimbira vakadzi mukadzi wakaena uya ndiwangu iyo aiwa unopenga here akatondipfimbira ndozondiratidza wakupenga here iwe zvawakamuona ungazive kuti ungabhilivhe kuti ndiye musikana womukadzi watemba uda kusvibisa zita remwana asi yega futi vatowanda vari kundipfimbira asi unopenga herewo asi ari right nokuti ari kuonawo zvauri kundiita iwewe uri benzi remurume iwe nokuti iwe hausi kundibatawo zvakanaka saka utozama kutsvaga mumwe mukadzi angandibate zvakanaka iwe sei uchida kusvibisa zita remwana iwe ndiri kutokutaurira kamai mwana mwana akanaka kudaro ndiye wauda kusvibisa zita rake edi kune vamwe vausingatokwana iwewe vakanaka kupinda iwewe ngaribve vakandipfimbira iye mukomana uyo ai wo nopenga iwewe rega nditi hangu basa ndatoti ndaida kutokunyeverawo kuti uzive kuti ari kutokupasa mufana iyoyo orit yagara hari sharo haisiiwe ndo inotobika zvinonaka itsva iyi hai inototanga yajaira zvino iweyo ndiwangu saka nyange dai akadii zvake inandisiyani newe zvino iwe ukati hako hauna basa noda kundibisa mazino nyange dai ukandibisa mazino asi ndogara newe bedzi handimbokusiya bebe gumba wakapuwa zvimwe ndezvimwe uona lese ndogara ndichitaura ndikuti yavari kupisa todaro apa kari soft kumasajeze muzukuru muzukuru ndauyiwe nemvura mukuita kunge muroora seko taurai zvakanaka ndauya nemvura kuti mugezi maoko apa mvura yacho iri kutonhora watadza kungodzisawo mvura yepisoyi apa hapana kana dishtawo sekuru zvinhu zvamunoita zvakadhakwa here munobva maradza udown syndrome wenyu pamberi pevanhu vangu motondinyadzisa ichigai chikafu muzukuru sekuru ndakati chiine nhau yogara pambedhi muda kundiritsira mbedha wangu aiwa ndachida kutaura kuti ndikaklina mamedzi haazooma zvinoita here ndongowawaipa zvasekuru oright chiendei munowaipa imi manditi mubathroom mamatopedza zvese zvitori bhowere mugiza giza riri on saka ini ndichitongopedza ndoda kubva tichipedza umwe tichita kugeza namadhamu toda kubuda daenda kusaluni kuda kuti madhamu agadzire musoro tichingodzoka makutoburitsa zvinhu zvese motikari makutoita tara motikari mukuzvinzwa here